Murume wekuSouth Africa anonzi Spuso Lawrence akauraya ex yake ndokubva aposta muviri wacho paFacebook. Guys, kuita kucheka huro sehuku chaiyo. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. Nayewo Spuso wacho akatapedza kuita video achitaura kuti chii chaitika akabva angozvipfuudzawo ndokuwanikwa ari pedo ipapo crime scene. So guys, murume uyu moyo wake wakaoma. Akatoti iye ichokwadi ndakamuuraya. Musikana uyu takadanana kwenguva yakareba. Inini ndiri ticha, murume uyu nditicha. Anga achiwana mari dzake dzeteaching achipa musikana uyu, asi musikana akazoti haachade Spusiso. Apa anga apedza kuzvara mwana akachengetwa kuti ndowasibura, asi mwana akazoonekwa kuti haasi wasibu. Uye murume uyu anonzi Spu aitoziva kuti mwana haasi wake, asi since vanga vari murelationship akangochengeta mwana. Ari kuti iye musikana akazowana mari yeroad accident fund inokwana kuita mamiliyoni ezviuru nezviuru. Musikana ndobva ati haachade kudanana naSpu, achibva awana umwe mukomana. Spu ndokuwanawo umwe musikana. Gare musikana akazodzoka akati aiwa iwewe chisiyana nemusikana wako, ndokutora foni yemukomana, ndokutora evidence vari vese, ndokutumira new girlfriend ichibva yangoti aiwa ngazviendwe zvazvo, ndokurambana naSpu uya. Gare uyu wadzokerana nemusikana wake achiti zvimwe topengesana katoenderera mberi neupenyu. Musikana akabva aramba zvakare. Spu ndiye akazoenda kumba achinomutora vachibva vaenda out. Before he posted this video vakabuda vari mumota aina sisi vemusikana nemusikana wacho nemwana achitoti kumwana tamba tikuone, asi musikana aivanda pakamera. After that akanodropa vaya ndokukontinya vachiita sevari kutaurirana. Spu ndokubva angotora banga ndokucheka musikana pahuro zvachose. Musikana ndokubva angoti zii mari yeroad accident fund iri kutaurwa iyi iri kubuda nenyaya yekuti Spu uyu ari kunze pavakambotsamwisana kumashure ndiye akanotsika musikana uyu zvakare. Guys, zvakaoma zvikuru. Saka mushure mekuuraya abva angoita video achiudza vanhu kuti amuurayirei, akati regai kushandisa vana vevanhu, regai kushandisa varume, nekuti mugumo wenyu haune tariro uchaita semusikana uyu. Achipedza ipapo ndokutora yake tambo ndokubva aenda kundozviuraya. Kaizika ameno kuti ndo mujolo here, ndo love yacho here. Ko life yemukomana wacho yanga ichingoendeka wani. Iyo road accident fund ine basa rei? Fact yekuti iwewe ndiwe nyakutsika munhu owana road accident fund, unofanira kuva uchitofila bad. It's not about that money, it is compensation yezvinhu zvinenge zvekukuvara nezvimwe zvakadaro. Haufaniri kutomboita jealousy. Alright, yes, vanga vadzokerana. Ko iye handiti anga ari tichanga achishandawo achiendera mberi neupenyu hwake, ko zvanga zvaipei? Since musikana ari akambosiya mukomana akadzoka akati ndakukunyengerera ndokuda ngatidzokerane, it was a possibility yekuti chero awana road accident fund yacho, chero akakuramba anga achangozodzoka zvakare modanana. Murume uyu akangosiya musikana and moved on with his life. How many women will stay with a man while he is broke, and when he gets money he decides to leave that woman, and none of the women vauraye vanhu ava, instead vanongomove on. Pane kuti uswere uchida kufamba uchiuraya munhu wese achakurwadzisa moyo. Whatever he did is wrong. Anofanira kupanishiwa and he should follow her. But anyway, comment yakatozouya mukomana atongoti d atoshaika zvacho. I'm so scared of some people justifying kuti iye musikana anga atomboramba mukomana, akamurambira chii, akamurambanisa negirlfriend yake, akamuchengetesera chii mwana asiri wake, saka anodeserva kuurawa. Ndo mamacomments atini nawo guys. Vamwe vari kuti musikana anga atoriwo wrong pakuita kwake. But anyway, it is scary kuti tinotoda kutombojustify or even debate about kuurawa kweumwe mwana. Guys, kana ari mwana kumba kwenyu, kana ari mwana wako, kana ari mai vako, kana ari mainini vako, kana ari vatete vako, ungazouya here pano une simba rekuti zvakamboitika zviri right sei musikana akambochita kana kudai? Hazvina justification. Hapana munhu akapiwa simba rekutora mweya weumwe munhu kana usingagone kucreata nekupa upenyu kumunhu
who are you kuti utore upenyu hwemunhu abva atoremekwa chero neconscience yake akasvika pakuzviuraya? But at first paatora picture achiratidza pafacebook achitaura kuti hei ndakamuuraya nekuti chinanga achitoita kunge zvese zveright, kunge zvisina kana basa, kunge akagarwa neumwe mweya wekutoshamisira nechiitiko chaangaita ichi. But anyway guys, hainguva yakaoma zvikuru kumhuri yemusikana uyu, kwokuvana vasiyiwa namai ava. Zvokwadi guys, zvinorwadza. Iyewo mukomana ane vanawo vake vaasiya nenyaya yekunzi kwai murudo mujoloka. Aiwa muchaurega. I wish we can understand that we have life to continue no matter what happens to us. Kuuraya munhu is not a solution. I'm not judging iye nemusikana wake here, but I'm just reminding people that there is a life after all. I know many people who have been in the same situation, but vakachuza upenyu pane kuuraya. American justice yaitozotitira zviri nani. This guy was going to be sent to jail, then anga ari mupenyu. But aiwa guys, hapachina hapo upenyu apa. Vamwe vari kuti ivo havasi kumublema. It's so sad. Some will judge him. What he did was not good at all. Mara that lady, he had to learn guys. Angada kuti Sibu asave happy. Sibu akamove on iye udzokawo. But she will complain about one thing. Just imagine being pregnant with another man's child. But still Subura where unobva wango accepta. Anga ari murudo mani Sibu uyu. Akachengeteswa nhumbu isiri yakachiziva kuti haisi yake. Anga ari murudo. But anyway, rudo rwacho rwazotisiya kupi. Emotional narration yake iyi kai inorwadza zvachose. He was too much in love, if not obsessed with her. The lady took too much for granted and didn't see the deep love and obsession to get pregnant by another man and still love and raise a kid and still continue loving with the other issues he states till she decides she wants out. Ndinomunzwira pain. I do not want to judge, but wedweka guys, we have lost so many loved ones through crimes of passion. When someone says they no longer want, accept and move on. No second chance, or you end up doing this to each other. I'm sad for both parties. Guys, unonzwa kuti akatsamwa muvoice rake achitaura achirondedzera kuti musikana uyu akamuita sei. Iyo imwe nyaya irafu iyi road accident fund inotori problem panyaya iyi. Stop investing in girlfriends. Don't you have kids or siblings to invest in? Red flags when she came home with another man's child and decided to raise the child. That's being obsessed, not love. Giving a woman money doesn't guarantee you being a life partner. Some see you as my ATM. Once you find yourself loving someone more than you love yourself, just know kuti wakutonida help. Look at him now. So later on there was breaking news that came from the KZN police vachiti ivo vawana Sibusiso Lawrence uya akafawo. Anga awanikwa akato zviturika mumuti not far from the scene paanga aurayira musikana wake. Hey, zvakaoma zvachose. Teach your daughters not to collect money and other things from men they don't see future with. Tell them if they have to cheat and have babies out of the relationship, they should not consider a serious relationship. Always tell the person the truth. If it's transactional, karawata urauti aiwa inini ndiri kuitira izvi chakati. Every action has consequences. It's sad kuti akatosvika pakurasikirwa neupenyu hwake. Last section yatiri pano nayo iri kuti hear me out. What this guy did is inhuman and hatisi kuti behavior yake yakanaka. But this is my chat to my sisters. I hope this is a lesson to us all. Using guys for money is like digging our own graves. These people don't love us. I always say never put pressure or have expectation on your man. Make rules for the relationship, making demands for him to take care of you or take care of your needs. This guy fully committed himself in this relationship. He invested on it. He saw his whole life and future on this lady, which is what led him to lose it when she tried breaking up with him. Don't get me wrong. I'm not saying sis was demanding and all that, but she shouldn't have accepted all that if she knew she would leave eventually. In short, what I'm trying to say is we as ladies need to have this conversation, depending and demanding things from a man and letting them invest in us guys. Aiwa zvinozosvika pakudai. So the moment you
decide that you do not want to be with this man, anobva angofunga all these investments dzaakaita achikuisira mari yake pauri. So anozosvika pakuti aiwa inini ndakungorwadziwa nemari yangu nene ndakutongokupfuudzwa. Handiti maona handizivi zvangu. Kune vaya vari kuda nevanhu vavasinganzwisisana navo guys, aiwa ndo nguva yacho yekuti musvike pakuzvitarisisa kuti relationship yenyu iri kuenda kupi. Muri kunyeberana here, muri kuvaindirana here, muri kunyengerana here? Nekuti makuva anouya nenyaya dzelove aya guys ka zvakaoma. At least Yesu wacho ararama agona kuwinza justice neclosure to the family, but haana kurarama ka abva zviuraya. Saka tongoti nyaya yacho yapera, hapana anoenda kutrial zvino. Guys, no man. At least munhu aenda kutrial yambodregawo echidini, vanhu vachienda kukotiwo pamboitika kana justice, but now hapana justice, nothing. Guys, this is very sad. Do leave your comments on what you think about nyaya yaSibura.